Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwi, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content yakachena, content iri healthy, content yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, sezvandogara ndichitaura zvazvo kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu dziri pasi apa. Kana une nyaya yaunayo yauda kushambadzirwa futi, ndibate futi namba dzangu dziri ipapo handitika. Munoziva chitubu hachisi changu, chitubu ndechemunhu wese. Saka zvamanje ndine nyaya yandiri kufambira. Pana mama wangu vakandibata vakanditaurirawo mabasa avari kuita, ndikaona zvakakodzera kuti aiwa zvinhu zvakanaka kudai soka zvinofanira kuti zviziviswe vanhu vazvizive, vanhu kwanisa kubatsira vobatsira, even nemaideas, even nemari, even nezviri kudikanwa zvacho handitika. Saka ndisingatambise nguva yakawanda, regai ndichingamidze mama wangu muchirongwa, vazviintroduce, vasangane nevanhu handitika. Mama makadii? Pangu makadiwo. Munokwanisa kutaura henyu zita renyu kana makasununguka musangane nevanhu vakuzivei? Ini ndinonzi Abigail Mugwagwa. Ndinoshanda ndiri kuMinistry of Health. Ndibatsira varwere. Saka ndakakubataiwo ndine chirongwawo chandiri kuita chekubatsira Vakwegura. Right, tisati tasvika ikoko ndaida kuti musangane nevanhu vaite sei, vanhu vakuzivei. Saka online at the moment ndina mama wangu Miss Mugwagwa, vari kutaura ivo kuti vari mubazi rezveutano, vanoshanda kuzveutano uko handitika. Saka nyaya yenyu yakamira sei mama? Tinangoti titi gaga tifambe nenguva. Okay. Nyaya yangu yakamira yakadai kuti makore anokwana 2 decades ndichishanda mubazi reutano. Ndakashanda muzvipatara, ndikashanda mumaclinics. Ndakaona kuti kudivi revanhu vakwegura nevamwe vanorarama neurema vanowanzoiswa pamishonga yezvirwere, vazhinji vacho vane manonzi machronic condition, saka vanonwa mushonga for the rest of their life. Saka mishonga yavanomwa dzimwe nguva mizhinji vanogona kuiwana kuchipatara, mimwe yacho havaiwani. Saka imwe yacho isingawanikwe kuzvipatara, vamwe vacho vanokundikana kuzotenga, semuenzaniso munhu anenge ane BP okundikana kutenga mushonga, anogona kumusidza azostroke. Saka kana astroke anotenga atova nebhedheni yakakura kumhuri than kunge achitengerwa mushonga wake we$3 kana kuti we$4. Saka ndakaona kuti dzimwe nguva pavanenge vashaya kusvika kumaclinics kana kuti vanyorerwa imwe isingawanikwe muzvipatara zvedu, vanoda kunotenga kumaprivate clinics, saka vanenge vasina mari dzacho. Saka ndakatangawo kubatsira vashoma munzvimbo dzatinogara. Saka ndakaona zvichitova zvinopundutso, vamwe vacho vachito appreciatawo kuti vasina vanovatengera. Saka izvo zvamuri kuita zvakanaka chaizvo. Nevamwewo vanenge vari kumahomes like old people's home, havatori vanovatengera kana vashayirwa kuzvipatara zvehurumende, asi imwewo vanoiwana kuzvipatara zvehurumende. Right, aiwa, izvi zvakajeka, izvi zvakachena izvi. Saka imimi muri kutaura kuti makazoita sei, nekuti mangotitaurira dambudziko riri kuitika, zviri kusanganikana nazvo nevanhu vakwegura. Saka step yenyu yamakatora, danho ramakatora nderipi? Right, saka 2019 ndakaona kuti dzimwe nguva ndaigona kuti kana munhu akati ndamunyorera mushonga kana ndichiri kubasa akati handina mari yacho, dzimwe nguva ndaigona kubuditsa mari yangu yandaichatenge lunch ndopa murwere kuti chindanotenga, nekuti mushonga wacho dzimwe nguva unenge uchiita $2 kana $2. Saka ndakagona ndaona, ndaita pfungwa yekuti ndadii kuti ndiregister a local charity kunoregistrwa maorganization, so that ndotsvagawo vamwe vanhu vari willing tobatana tichibatsira kusosa funding yekuti vanhu ava tigobatsirawo vatitangokwanisa, kwete munhu wose but vatitangokwanisa. Saka ndakanoregister kudaro, ndakabva tatangawo kuita tumabhinda uko
nokuoma kwazvoita zvinhu 2019 takabva tapinda mucovid zvinhu zvanga zvakangooma saka zvishoma zvataiti nazvo izvozvo takangotangawo kutengera vashoma vari kumahomes nevamwe vashoma vari mucommunity saka takazoendawo pasocial media tichida kuti tibatsirwewo naizvozvo tichiri kungouya kusocial media tichiuyawo kwamuri tichitaurawo kuti kana muchitibatsirawo kushambadza kuti pane vanodawo vanoziva nezveutano nyange vasingazivi nezveutano vari kumadiaspora vari munyika medu mezimbabwe ende gore rino tine nzara tine drought zviri kutozooma wese kuti chikafu chacho vanotochishaya mapiritsi acho vanovashaya saka kuti tivandudzewo livelihood yavo well-being yevanhu vari elderly kuimprove quality of life pavari. Right, muri kuti mimi makaregister 2019 kubva 2019 takabva tapinda mucovid kusvika pari zvino pane zvamati here maita because pane zvinhu 2 zviripo. Munhu anogona kuregister company kana organization obva atongorongedza mapepa ogara nawo mubriefcase. Umwe oregister company otanga kutsvaga mari achipiwa mari achidya mari asina zvaari kuita paground, but imimi maapadanho ripi? Okay, isusu tinongotiwo patinenge tawanirawo zvatinechita tiri pari zvino tiripo 5 tinenge chitiwo awana zvaawana achiwana zvaawana achipa tichibatsirawo kana dzingava patya anga zvingava zvokudya kana tikakontributawo mari tongotenga. Saka pari zvino tine vatiri kutengera vanenge vari pahome iri pedyo kwatinogara about 18 kuzouya 5 vari mucommunity tinovatengera mwedzi wega wega. Izvi takazozvitanga June last year 2023 tambomira pacovid but takazoita resume. Saka pari zvino tiri kuenderera mberi tichiita saizvozvo, ndosaka muchiona tiri kuuya kuvanhu kuti kana pane vanodawo kubatsira vanenge vanzwisisawo donzvo redu vari kunzwawo kusundwa vangotibatsirawo. Tofa kubva tatanga matambudziko atasangana nawo ndiwaya financial challenges uyezve sezvo takanga taisa pasocial media vazhinji vakanga vachifungira kuti isusu titori nehomwe yemari yakazara. Vanhu vaida kubatsirwa vaitosvika kana amenoti ma1000 mangani ndo vanotowanda kwatiri vachitinyorera kuti tidawo rubetsero takakuonai pasocial media todawo kubatsirwa handitoverengi kuti ma1000 mangani. Saka machallenges acho ekuti mafunding ndo pasina. Saka tauya kuvanhu kuti takaona kuti nhamba yevanhu vari kuda kubatsirwa yakawandisa muno muZimbabwe. Zvakare padonzvo redu isusu tinoda futi kuvabatsira nechikafu uyezve nezvokupfeka uyezve neshelter. Saka tine muono wemberi chaiwo wekutoti even pakakwanisa kuwana shelter yekuti vai vanenge vari vasina pekugara vachida kumboonerwa kuti vangarongerwe zvipi kuti vaende kumahomes vombozororera vari papa vachirongerwa kwokuenda vachibikirwa vachiwana zvokudya. Ndokwese kwatinoda kuenda ikoko. Asi pari zvino tiri kumboda kuti pane zvatinazvo vasina vacho pokutoti anotomutengera. So muenzanise tine vamwe vari mucommunity yatiri havatori navana, vana vavo vakafa nguva yechirwere vakasara vasina vana, saka vari kutoda kubatsirwawo munzvimbo dzatigere idzodzo. Right, ndofunga muri kungozvinzwirawo mega hurukuru yatinayo panapa, hurukuru yatiri kuita panapa kuti kana wakwegura pane zvirwere zvakasiyana siyana zvaunosangana nazvo zvinosanganisira zveshuga zvakasiyana siyana, BP, chino nechino zvinoita kuti iwewe ufanire kugara uri pachirongwa kana kuti urarame uri pachirongwa chekunwa mapiritsi, kwete chirongwa chamuri kufungira imimi but uri pamedication. Handiti ndikataura nechirungu zvinoreruka mbichana, uri pamedication. Saka dzimwe nguva idzi mari idzi dzinenge dzichinetsa kuwana ende mapiritsi aya anofanira kunwiwa every day every month. Saka ndo panamama wangu panapa wandinawo vari kukurukura kuti vakaona kuti zvakakodzera kuti pane vanhu vaye vasiri kuita sei, vasiri kukwanisa kutenga mapiritsi iyayo, vavaite sei, vavabatsirewo. Saka vauya panapa pachitubu vari kukurukura, vari kutaura nyaya yavo kuti iwewe newe uri kunze, uri muZimbabwe, unokwanisa kubatsira, uite sei, uvabatsire. Handitika manzira dzekubatsira dzakasiyana. Unogona kubatsira
kutobatsira nemari, unogona kubatsira nemazano, unogona kutobatsira nekuenda ikoko kunobatsirawo kushanda pamwe chete. Saka rega tipfuurire mberi neconversation tinzwe kuti imimi organization yenyu iri kupi uyezve inonzi chii? Okay, isusu organization yedu iri kuno kuMash West kuri kutinoi Alright. inonzi Mugwagwa Elderly Foundation Trust kana kuti MEFT. MEFT. Yes, hello, taura zvenyu. Saka ndiko kwatiri kushandira tiri pari zvino tichibatsira vanhu nokurejista kwatiri takaita tinenge tine nzvimbo yatakataura kuti tichabatsira nzvimbo yakati nenzvimbo yakati. Saka ndokwatiri kubatsira tiri, asi hazvirevi kuti hatikwanisi kubatsirawo vamwe vari muZimbabwe kana tichinge tasvika pazera rokuti taakwanisa kubatsira vanhu vakawanda. Ndikubata ipapo. Saka ndoda kubvunza kuti sofa pane pandaimboona zvangu nepanga ndichiverenga pawebsite penyu apo pari kutaura kuti dzimwe nguva munoshandisa mari yenyu yemuhomwe kutengera vanhu mapiritsi, kubatsira vanhu vanenge vane dambudziko rekushaya mapiritsi iri. Munokwanisa kuti tsanangurira ipapo kuti zvinomhonyasofamba sei? Okay. Sezvinhu zvandakangosarudza kuti kana ndine shomo yandinayo rega ndibatsirewo mumwe munhu, zvinhu zvandinotoita izvozvo zvokuti kana ndakatowanawo pei yangu ndinogona kutobvisawo a certain percentage ndotengerawo varwere ivava mushonga. Ndichinotonzwawo mwoyo wangu kusununguka kuti ndatobatsirawo, nekuti munhu iyeye kana anga asina kuwana mushonga iyoyo anga achatozova burden yakakura zvakanyanya ueva kwaari, kana kungava kuhome kana kungava mupamba pari kugara nehama, nekuda kwekushaya mushonga we$3 kana kuti we$2. Saka tinotozopindawo muhomwe dzedu tichishandisa, tinotozviita mwedzi wega wega. Aiwa mai Mugwagwa, ini ndinokutendai nebasa ramuri kuita. Ini noone pandokwanisa napo ndipapo apa pakuti tikushambadzei muende kune vanhu vakawanda vaite sei vakuonei handitika. Saka rubatsiro rwamungade kubva kwamuri imimi kumhuri yeZimbabwe, vari muZimbabwe, vari kunze kweZimbabwe, rwakamira sei? But tisati tasvika ikoko futi, tisati tasvika ikoko, ndine umwe mubvunzo wandoda kuti ndiite sei ndibvunze kuti mazotanga chinhu ichi munogona kunge mamune moyo wekuda kubatsira, ende chinhu chinogona kunge changa chichifamba chiri nepesi diki, kana chazokura maakuchibata mari hombe. Hatizotange kuzonzwa unzi director ninga akasungwa, mukuru weorganization yakati akazoba mari akazodai. Matanho api amakatora kuisa to put into place so that vanhu vari kukupai mari they know kuti mari yedu is protected? Muno auditwa here kupera kwemwedzi kana kuti kupera kwegore? Zvii zvakaita zvekuti vanhu vanoita confidence nemi kuti aiwa ava ngativapei mari ava vari kuita sei, vari kutibatsira? Aiwa, masvika nemubvunzo wenyuyo. Sezvinongoita maorganization ese zviri pamutemo, saka tichitorejista kuhurumende kuti zvinhu zvedu zvive nekutevererwa, zvichiauditwa kuti tiri kuita saizvozvo here, mari dzapinda nedzabuda, basa radzaita nekwazvaenda, zvese izvozvo zvichive netransparency, zvichioneka. Right, kana zvadaro manje zvajeka, kana zvadaro zvapachena. Vanozoda information yakawanda izere, ndiyo yandaisa pascreen apa website, endai munoona pawebsite panokutsanangurira kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei, mafone number, zvese zvinenge zviri ipapo. Rega ndichienda pamubvunzo wangu wekupedzisira kuti chingave chii chamungade kubatsirwa nemhuri yeZimbabwe? Zvakanaka, isusu tinoda kubatsirwa kana kutitanga nevari kunze kwenyika. Tinoti kana vachikwanisa kutotitengera mushonga yacho, nekuti dzimwe nguva vanogona zvetransparent zvatamutaura zvemari, vachikwanisa kutotenga mushonga yacho ichitouya yave mushonga chaiyo, tinongozvigamuchira. Vanodawo kungobhadhara iri mari, tinogona kuvapa madetails emapharmacies, maprivate pharmacies ari kunzvimbo yatigere, wobhadhara mari direct kufamasi, isu tongozonotora mushonga chete. Vanodawo zvavo kupa iri mari, vanozongoona mabank details aripo pawebsite sekutaura kwamaita.
Vanoda kubatsira nembatya vachitumira vari kunze kwenyika vanongotumira dzichiuya adhiresi yacho iripo pawebsite. Vanoda kutumirawo nechikafu, mbatya nechikafu. Vanoda kubatsira nepekugara zvese vanongotibata, manhamba aripo pekugara pevanhu vakwegura vachichengetwa, vanongotibata zvakare. Ndo zvatinoda kubatsirwa nazvo. Vanodawo kubatsira nemaservices vachizvipira vari mavolunteers, still tinongovagamuchira, whether manesi, aids, mared cross, madoctors, zvese tinongovada. Ndofunga umwe nemumwe ane kanawo vasiri muprofesheni macho navamapsychologist vesocial welfare vese vanoda kungobatsira, kana vanoda kubatsira nemawheelchair kana anything chinoshandiswa nevanhu vakwegura. Vamwe vacho havachagoni kufamba, vamwe vanenge vachida kuonekwa maziso, vamwe vanoda kunoonekwa kuzvipatara nana chiremba, mari dzacho panenge pasina zvakare. Chandanga ndakangamwa chakakosha zvakare transport. Vamwe vacho vazhinji havachagona kufamba, saka mumahomes mavari kana vachida kunoonekwa kuzvipatara panenge pasina motikari yekuti vatakurwe kubva pahome kuenda kuchipatara kana kuti kubva kudzimba vachienda kuchipatara, kunyanya pahome. Mahomes mazhinji havana motikari, havana mamotikari ekutakurisa varwere vava kuenda kuchipatara, nekuti pavanoenda mwedzi wega wega kunotora mapiritsi avo kumakliniki vanoda kutakurwa, uyezve vasvika kumakliniki ikoko vaonekwa, vanyorerwa mishonga inenge yawanikwa vanopuhwa, inenge isina kuwanikwa ndiyo yatiri kuzoda isusu manje vemeft kuti tivatengere. Aiwa, izvo zvakajeka izvo. Mai Mugwagwa, ndinokutendai nenguva yenyu. Mashoko enyu ekupedzisira kune vakateerera panguva inoyi. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti ndiri kukutendai vanhu vemuZimbabwe nevasiri muZimbabwe, vese vari kudiaspora, nekuteererawo kwamaita, nevese vachabatsira. Ndiri kukutendai zvikuru kuti ngatisimudzirewo nyika yedu, tibatsirewo vekwedu. Kana nyange vasiri vemuZimbabwe vachatibatsira, ndiri kungokutendai in advance, kukutendai kuti ngatibatsireiwo vabereki vedu, nekuti makomborero edu anobva ikoko. Tatenda. Right, ndofunga mangozvinzwira mega. Hakuna kumwe kunamata, hakuna chimwe chikristu chakakosha chinopfuura ipapa, chinopfuura kuita rudo runopfuura zvose, rudo rwakakosha. Saka ngatingoratidzaiwo rudo the next person. Madetails ndiaya ari kubuda pascreen, mafone number ndiaya ari kubuda pascreen, website ndiyoyi, chingoenda umbonoonawo basa riri kuitwawo nevamwe, and then woita sei, woisa ruoko. Kana uchikwanisa kuita sei, kubatsira. Kana usingakwanise, unongotsvagawo munhu anokwanisa kubatsira, even kupasa information to the next person, even kushare video rino iri. Zvinoita kuti organization ite sei, iwana anobatsira. Hazvirevo kuti every time ndiwo unofanira kubatsira nemari, ndiwo unofanira kubatsira neidea. Saka sometimes unenge usombori idea, but ukaudzawo umwe munhu ari panext kufambisa shoko kwawaita, watobatsira, ende zvakakosha. So ndonyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje manje, kuti Mai Mugwagwa vari munzvimbo yemuchinhoyi vari kuita basa rekutengera vanhu mushonga inenge isiri kuwanika kuchipatara vechikuru. Saka mawana yanditika, saka tinongovatenda on behalf of 0.5 Creative Studios nebasa ravari kuita sei, ravari kubata nditika. So as for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.